Ndizvo zvamakanyoresa taura itinzwe imba inenzwe kuti magariro ari kuita nemukadzi wenyu ndeapi chikumba chikatotoronga iwe handi ndiwakwira dare sana kwakanyanya kuti yawakwirira dare nyaya yangu yenda kukwirira dare pamusoro yendera pamusoro nyaya yangu inoenda kukwirira dare ndekuti pamugarisana kwataita pamba pedu nemukadzi wangu kwaiva kune mheremhere yaiitika pataita mheremhere yedu pamba pedu isusu aiwanika chaida kugadzisa isu pamba pedu ndiye chirova chiri chikomba chani chemukadzi wangu saka tikambonesana kumashuro aenda kumba kwabereki wake ndoenda ndotera mukadzi ndopota nzibhadhara ndobhadhara mbudzi ndopiwa mukadzi wangu ndodzokera naye woenda futi ndonzibhadhara ndobhadhara chi mbudzi dze ndodzokera chi nemukadzi wangu padheni paakazoenda papoto warorana ndikati ndikuda chi kana kuida mukadzi wako yanombe 3 tope mukadzi wako apo vanhu vangu vaitodanana ndikati ndinge ndinyanane ndilese ndichiona kwazvichaperera uye akabva asvika vatora mukadzi wangu vatombotiza naye ini bva ndanyanana bva vanodzoka pawakanodzoka ndobva ndikati nichi rege ndichiudzowa kuru wangu ndiite nyangu itese ndikukwire dare remunhu sezvo inini nemukomana tikatombowisana tichiudzana chi nyaya iyoyo yemukadzi wangu muzasha uri ndiwe unonzwa sei ndichidaro mukadzi wako kumwe mabi angu akavharadzawo chipawa chokudii mukuru kwandiri patatowisana pasvikotoendisira kumapurisa yemukomana iwe kuti uyu akatotowa mukadzi wako wadoro wese yevarikugara naye sei uri kuti mukadzi wako mukadzi wangu warikugara tikarorana 2018 uyo akasitanga kugara naye gore igore rinori makanetsana gore ripi kuti aende kumba kwavo kwawazonzi mombe 3 kunetsana kwamombe 3 akaenda rini igore rakapera munani muna juni 2023 june handiti uyo akazomutora munani muna juni futi wegore rino amutora gore rino amutora gore rino asi kumashure kwese waitodanana handiyeduziva amutora gore rino handiti 2023 june handiti akambotiza naye gore ripi nekuti wataura kuti akambotiza naye akatiza naye bvadzoka gore rinori akatiza naye gore ripi gore rinori tanga kwa juni ndopakatiza nemukadzi wangu wachidzoka ukadzoka ndofunga zvamaimanja pane mandasari munashamani mukadzi wako anenge akadini sirimesi mukadzi wangu tomurita pajuni pasuva ya 5 juni kusvika nhasi gore rikapera ndokauti mukadzi wako ndopaka kufamba pako ndobva aenda kuti vaenda kumba kwamai wake nekutadzirana here akaenda sechichikonzo chakapotaiatadzirana nemukadzi wangu taitongonetsana paprogramu yepadhini pedu andini tasasapirirana taura kuti tainetsana zvakati mukadzi wangu ainhura kana kuti tainetsana izvi neizvi taura dare rizive hapasina chamuchapfunda ndandisisina nguva yekuti ndove ane respect kwandiri semurume wake aitonondoona semunhu ndisina basa ndopota isvika pakukonana kuti mbi yangu unozokwanisa kurespektani ini tiri murume wako iwo ndakarora irero saka uyakuyananisa nyaya dzendiani aimbe kuyananisa nyaya dzedu ndasekuru wangu nini watosvika kuti mukadzi wako ikoyo aiyananisa nyaya yedu isusu ndasekuru wangu wawaninawo mashure kwangu watichiko watipatainetsa pesa weyogadzira nyaya dzedu ndiani chikomba changu chochi chii chako kana makagara mune ukama hwina uyu amai wakawo aiwa taura ukama hwina ishamwari yangu amai wake wandi ndaida kunyasa kuti muone wanga watorisavira kuti ndaitwati amai kuna amai wangu uri kumashure ukoko olait pakanaka iwe mukadzi wako akaenda gore radarika muna juni
handitika pawakazomutera uchiudzwa nhau yekuti pari kudiwa mombe 3 handitika wakatera rini aenda muna June wakazotera rini uchinzi no uya nemombe 3 ndikambinda muna August ndichitora nemukadzi wangu wacho vandodzoti kana pasina mombe dzizichi ina zviro ndidzoke kumba muna August kutaura kuti rudo rwanga ruripo asi pamba chidiwa mombe rudo ranga ruripo paidiwa mombe plus pampapindira chi 1 munhu aitotinyonganisa ipapo iwo shamwana kabe taura zvanaka zvataura mabi yako zinzi uri kuti ndi mukadzi wauri kugara naye unoziziva here kuti akambogara naye akapedzisira kugara naye rini mukadzi aiwo pakuziva kwako nekuti waimboenda kunoyananisa hamugari pedyo nepedyo here miratidzo here hamugari pedyo nepedyo saka utaura kuti zvaitika kumba kwewangu aiwa ibvunzo tati zvaitika vake pavabva vachienda vaenda wanga usingazvione muchigara pedyo nepedyo iwo wazazataura changamira handisi madzimai aigara padhuze nepadhuze une wake here waimboenda kunoyananisa uyu nemukadzi wake kubvirira hauna uyu chii chako kana muchimuona hauna kubvira wakaita shamwari yake hapana usanjira pakati penyu muri vaviri asi rega ndikubvunze munhu saka mukadzi aitaurwa nouyu kuti mukadzi waona saka iwo utaura mashoko kuti nditi mukadzi wakazwa amira tupata makutaura wati uyu kuti ataura kuti uyu mukadzi wake hausi kuzviguma kuti anga ari mukadzi wake izvangochizvinatiti matauriro arikuita kuti iwe taura zvaunoziva kwete matauriro euyu wamira kuti ufakazi ukumbo waunoziva handizvozvo mukadzi waunaye iwewe unoziva here kuti aigara newe saka iwe uda kuti nhasi kuudza kamanini saka ari kutaura kuti ukatora mukadzi wangu kana waiziva kuti mukadzi wake uyu iwe wotora mukadzi wake saka uyapira dare manje kuti ukatora mukadzi wangu ndizvo zvaakutaura ndopachimandikutaura kuti inini nemunhu uyu wari kuti mukadzi wake tonga takaonana isiye muna February topatakatanga kudanana ende ndakatoonana naye ari pasekuru wake vasingatigari wese asi waiziziva kuti aimbogara nomwe ndaizviziva kuti vaimbogara vese waiziziva saka iwo chanyanyawo kufadza pamukadzi wemunhu wawaitonyatsoziva handindizvo kuti pane zvinetso zvanetsa mumba mavo nyangwe maonana nezuro chanyanyawo kudakadza pamunhu ichi chikira ndikuti ndizoti ndaenda kwaari munhu anga asisiri pamba akatongoenda kwasekuru wake vatozobuda vaenda kubasa wanza zvataura mabi ako ataura kuti chaitokonzeresa kuti uyu abve pamba tinetsani ndiwe ndozvaataura saka iwe wakapimba wakati ukipimba mukadzi wemunhu handi wezauwati hausuziza kuti vakandesana avanga vasisiri vese vanhu vanopiwa period ikakura sei kuti vazonzi varambana vasisiri vese chitiudza iwe sepakuziva kwako ndakazangoziva kuti period yacho inge ari kwazvika taura tinzwe chamani mubatsiro kuti vanhu varambana anenge vavashangamiriro okeamukana kuchirambana vachidzokera wanzwisisa kana asiri kugara vese pane papera period ikadii ndiani angaite ruzivo panopapira 5 years wanzwisirwa nimwovo saka pako panopera 5 years 11 months wanzwisisa 11 chii pako papapera 11 months pindura what antosva kuroti kwetugazirechinyi zvimachena tokutika sinonyenyeredzi ukabvisa pfuma mukadzi yenu mukadzi ndakabvisa kuchana ukabvisa pfuma
ikatotambira ikatambira wakabvisiki tipe umbo wacho tunoprovisa kumba Ndakapia list here. Akabisa chini. pane wakambotenga chingo ukasapiwa risiti mumashopusa patotiye izvo tichokuzivai mumatora zviri kutoratidza shuwa kuti waipanyonganiso wesi chakupa chidokwadokwa chekuti utadze kumira vanhu vanyatopedzerana nyaya dzavo kurova kuti wagara wanga uchida mukadzi upi iye anga agara achichoka bhasikoro nemuwakutsongakomano ruwako ati august handidizvo ndopandakaenda kuchitotaura nemudzimai wani kuti tidzokere kupi ndobva kwauya dare rekuti kuri kudiwa mombe ngari nhatu mombe nhatu ndodzamuremera paakatoenda akatoenda achifunga kuti achemazaisi ndinongobvisa mbudzi ndotakura chibhebhi ndoenda naro kumba ndobva asvika ndobva anzi anozve mbudzi mupaka wachinja kwaakudiwa mombe ngari August, September, October, November, December, January, February wapindira. Alright, zvakanaka rekatisa waste time there. Handizvo. Kuti waste nguva zvakanyanyisa nekuti nyaya yadu iripachena. Period inotenderwa kuti vanhu vakonana vopiwa nguva yekugadzirisa nanga isati yakwana. Handizvo. Daidzire mukadzi wacho tinzi. Zvanese. Kunze kwaiye mukadzi une mumwe remukadzi. Ipana vamwe wadai kugara naye. Tindura mubvunza mai. Tatune mumwe remukadzi. Ukapera dzeziwe. Unowakadzonga nemumboko. Tindwara nei. Unowakadzonga nemumboko. Tidane mukadzi. 5 times. 5 times uchienda uchienda 5 times uchienda variswa mbudzi. Saka wakabata mbudzi 5. Saka period wakabata mbudzi 5. Amai. Darimo kumdosita nini rakakwana? Varashe Ani? Varashe masawi. Mbotudza ukama honyi nawo. Murume wangu akambondora uyo ndomumonwa. Taurisa vanhu Uyu murume wandaimbogara naye. Zvasiyana kuda zvongo zvakusha. Uyu anga asina kuroora ere? Maingogara naye maichaya mapoto? Anobvira akaroora. Haana. Uyu ndiye asati atorora. mukuchaya futi mapoto. kuiwa muchiti chiri mwe. Haana kubvisa rimwe kundi. Akabvisa chepeko muchiti. Ko yakabvisa chini? Hapana. Ko mbudzi dzemhosva. Hapana ndakabvisa. Makambokona neuyu kangani muchienda pamwenyu. Neuyu tikakonana kawani. Taenda kwakwedu. Zvakatika zvekuti murume uyu ndakasiyana naye. Muri kusanganisa zvinhu tati makakonana naye kangani murume. Ndakakonana naye kawani. Achiteerera pakwenyu. Kawani ndakadakonana naye namba kwedu. Andituka ndobva ndaenda. Ndobva tazonetsana futi kechitu ndobva ndichibva pamari. Ndinamba kwedu ndobva takuita zvinhu zvangu ndobva ndinamba kwedu. Tasvikamba kwedu bva ndapamberi pamai vangu bvati dhora iro. Mwanonyihura ndichamuda vakara dhambe vamai vangu hapana akati nhonga dhora rakangona nini. Kwainga vanhu mamboti takanetsana kawani. Maita zvakanaka makanzi aiti hure mamuzviura nani. Aienda kuzvikora. Ndikutaura nemi kati wazi ndima akandira dhora. Mukanzi mwana wenyu chii? Ngachisara padini. Handiti kure kuti amaitoziva pamukabva kwese kumanda matonetsana kuzoziva kuti ari kufungidzai kuti muri kuhura nangani. Aifungidza kuti muri kuhura nani. Zvekuti ndaihura ndasingambohura. Hatina kuti makahura. Asi aiva nefungidziro. Aifungidza kuti muri kuhura nani. Aiwa handisi kuziva kuti aifungidza kuti kuhura nani. Sei musina kumubvunza. Kuti naye uri kunditi hure ndiri kuhura nani. Munhu wongoti kana waito kana makataura nyaya aingotanga ngondirova ndaikwanisa kumubvunza. Uyu munomuziva? Ndomuziva. Anogara pakareba zvikadini pamba pamaigasi? Taigara kuvillage aigara kumastate. Maitoziva kwaigara? Iye achitoziva kwamunogara. Aichiziva kuti manga muri mukadzi wenyu. Tinotenda. Makabva kumba kwenyu nemurume ndini. Pane 2 years. Pane 2 years. Tinotenda.
Umazomwana lini? Ndakatozomona gore rino. Mune 2 years murume. Notenda. Wona tinimbotaura kuti makaenda gore lini? Ndakaenda 2020 kubva kwedu. Ndofana tobva kwedu ndakabva. Ndosvika ndatorwa nomwe murume. Ndobva hafa. Ndobva ndazotuka kufana ndatorwa nomwe. Makaenda 2020. Ndobva marohwa nomwe ndobva hafa. Wakadako. Yewe mnaona ngani? Ne wani. Kona wewe kufa mnaona ngani? Ndasaka nemwana. Makaganda kufama kwa kabisa. Atotombogara nguva yakareba takangota 2 months. Omusikotora ndopazofa. Nawe mane 2 months. Aiwa. Kuzidakutoshiro tamofa futi. Aiwa haka. Mudichi. Neuyo atata kwasana mwezi. Neuyo koma. Amsati makwanisa mwezi muri mesi. Amai, pare ndanga tauna. Yemwe. Asitaka tomutie kuya kumba. Akashuka kumba katokunyanyiswa munhu. No. Aiwa ndizviziva. Kokuti akauya achikuteerai kukanzi kudiwa mombe 3 kuti agone kunokutora imi mukatotaura kuti handina kwandinoenda kana kusina kuya mombe 3. Aiwa ipopo kunyepa. Haana kubvira kuteerai. Haana kubvira kutera asi kuti mutemo wedu chechi yedu ndinobvira mombe 3 kudora. Mutemo chechi Kwamanuel. Ngenoti vanhu roorwa zvamukuita. Aiwa hayi. Ishe ndi mwana mudiki. Akwasogatisa murume. Mwana mudiki akwasogatisa murume. Makore mangani mangoti mune makore mangani? 22 years. Ambuya ikona kuzvipa unzene namuchinyerera kuhwanda nemwana udiki mandizwisisi. Wozindikutesa pesi yachoga kuti titi mababa matotora mumwafa matoapa neuyu. Mukopanopera zvefu nemani varume wangani. Gore 1. Wakati varume 3. Imamai, uyu anonamata kwaManuel. Anamata kwaManuel. Ko uyu? Anamata kwaManuel. Saka chichiri pemeni. Chichiri varume. Pane nyaya iri kwesiri kubuda mukadzi pachiri. Ava vanhu ava ndiokumusha kwake. Nekuti havana mati chechipi. Kutaura kuti sezvaari kuita izvi. Sekutaura kwaaita kuti uyu asati aroora tikungochaya mapoto, uyu anga asina kurota achichaya mapoto. Handimagutisi. Akaroora. Anga asati. Handiti mazoro. Ainamata kwaManuel here. Notenda. Iyeye wacho. Saka hapana anogarika naye ofuti kutoenda manje manje. Nekuti hauna Deliberations. Kuti ugare nemukadzi unodzengati. Amai vangu vari kupanda. Baba vangu vakafa. Baba wakafa hamuna kana hama futi kunze baba wakafa. Aiwa. Saka mamukambonetsana neuyu makaenda kuna hama yani. Ndo vakapedza nyaya dzenyu. Aiwa ndakapedza. Ko tsvakirai kune uyu ingatambirwa naamai. Ndakatambirwa nababa. Vari kupanda kwacho. Asi vakumba kuwa. Ndopane nyaya ndopane nyaya yese ipapa shaidaricheni bani imbotora amai vacho ndoenda yapa mimamai vauya. Amai uyo chiwo. Uyo akasungura rashe. Mwana wangu. Akatanga kuziva mumani ane makore mangani. Akarohwa nemakore mangani. Akarohwa ne 14 years. Akarohwa ngani ne 14 years? Akamwe ikusitana kutonyatsororwa akaita zvokumitiswa namunhu anonzi Shemson Musona. Anonzani? Shemson Musona. Ndiye akamitisa pa 14 years. Ndobhazi dzase. Ndobhazi kutorwa nani? Nashemu wacho kuti vagarerese. Matanonzani? Shemson Musona. Ndaupi Shemson? Nice one. Asante bantu. Maneno kumukira mwe. Abantu basoka noma. Isso já em 2002. 21 years. Ele tá. Ane misha mingani?
Patondoni. Misha yake ndafunga izvo zvaya chitatu. Mutemo ndounongochirapo chechi nokuti mwana uyu ndakakura baba vake vakafa. Asana baba vacho vanenge varipo vacho. Avatotendere izvozvo but ndiwo andisikuti vanenge vakapiwa isi. Asi pana varume isi vanova kutaura handina mwana wandinoziva ndoda kuti handina wandakambopiwa fundo. Ndaitogadzira kuti somunhu akapiwa mwana wangu mwana vakwanisa kugara vese asi wakatogara vese noda kuti aita zveviolence. Ati hamuna wamuziva? Hapana wandimuziva. Havana kupa fundo. Uyu akapa mwana muzivi. Handimuzivi ndosati akapa mwana wangu mwana ndaida kuti ndomuziva. Ndoda kuzomuziva munodarika ikoko. Kumuziva kurorera. Aiwa. Hapana mwana kaangaite mwana nechimuti. Kana amitiswa mwana kutizisa chakakutizira imwe nzira inourana handiti mandidzisisa vakamitisana vakatizisana unotoziva kandapana zvikapaitika ikoko maitoti muwasha ripa mhosva dzako tisatariga mwana wani hani masibata ukatenga masofana yake chezi kuti auchagara nosofana hani masibata uyu mukuwasha uyu ane chikwereti mungawani neni handizvo zvekuti by right nhasi noototodiweshama nokagane mwana pesuda kubayani handi mandedzwisisa satifambei avatora neugore ripi vakatwana sofa pane 4 years ane 4 years no neuyu nasemson musona matanga kugara 14 years patwelwa nokabvisa 14 yaka 17 pane 4 years iwe watipamukazi wamuziki 2018 apata amuna 23 saka toti akangorwara kuma 17 ndizvo kune uye akabva gore ripo vane 2 years ndoda kuzwa makore andiyaindoti ndikaukuletire kutofamba ndege nokuti nezvatinoona kumhoshodza munenge muchiite akabva 2020 2019 pabhaji yatoziva noda kuti sezvinhu atisinganyatsoita nasi nostereki nazvo kunetsa navaita urikuti vakatorana 18 handiti wagara vese 4 years handizvo saka mukati 18 mukati 18 plus 4 years kusvika muna 2020 chii handi mazobasa kura vatokauya akabva 2020 chii hatifunda information yekugadzira nokutinasipane nyaya handizvozvo tatika nemati mwana wanye akatorwa 2018 ndobva anogaya 4 years dzavaita zveviolence handizvozvo vatikudirwa vana kutanga mwana ane 4 years zvinoona pavakasiyana vakasiyana pane 2 years asi mwana pane zvinhu ane 4 years Mwana akabereka. ane 4 years mwana akabereka ndiye ane 4 years asi vasiyana pane vane 2 years ndati nekuyu vakasiyana gore ripi 2020 ndipo vakasiyana saka vane 3 years asiyana 2 years nopata 2 years because yakazoti zachenda kubasa akazosiya vaenda asiya zvinhu zvakaita atora zvinhu zvake vaenda kubasa kwake amai maitira amukuita mukati kuti hamuna chakanaka chamudozvara pamwana handipfisisa hamuna chakanaka chamuda chipute pamwana upi ndese amataura kuti nesirakuwashaaipile handaaaoita sei hanya naye handisi rudo irwo kushayana mwana chii mukunotura mone honoshava pamwe kuchechi havana hosha asi kwakuenda kuvanhu vasingaende kupi chechi zvidhakwa izvinga zvitaisa mazuva zvedu vanoita zvese zvese handizvozvo tinomuviga tomuchema mwana neayamukuda kuita naye handizvozvo iwe nadzimai vakasiyana gore ripi Pane 2 years. 2 years. Not gore. ipapo munhu paitika nyedzongongoribwere iye pamwe ndiwakatipe information uye mhene ukakuzunga kakapinda vari akaenda lini kumba kwavo munyora wavo akaenda indisese akaenda 2020 2020
aenda kumba kwavo akazodzoka aungari pakapose titasapakadzoka kana zvokufuma zvese zvedistrict ndikapinda navacho amai ndikatauka machina ndikabvisa koti amai mamazvi akakubatsira changamire pamwoyo ati mwana uyu musati kuti mwana wengoro muudzi chikoro chakatata kana ari mwana muri indima amai venai mazvakureva muri state mother andisindinamai vake saka namuchinzwai ndinamai vake amai nemunhu chayavatauraaakuja amai vemunhu vanorondedzera mwana wokumana nemunhu mwana anodzinyanda baba vake anenge zvakanaka kuti ipapa anditaura zvakadzamamo chimwana kudika ndinogarisina 22 pano vakuenderei vazikana vasingazivikanwi vakani sakatati chakaipacho vakeaa uyu mukuwacho wemba arikutoti ane listu weizvei aiwa mazazotabvunza tati ari kuti ane listi oripi rine date 8 July 2018 handizvozvo iwe shamani zvinizvi ukazvibvisa kupi muri pamwe chete nababa wekutsakari baba wekutsakari ndiwo baba womwana here amai namai amai murunza zvatiri kudzai regai tikubatsirei isusu zvakaita tichobva panapa titoenda kudzimba kwedu vakanzwisisa vakai mwana vanza zvatiri kutaura maitofanira kunge muchitonzira mwana utsitsi kuti pa22 years haane varume vaviri vamudana vatatu mazinzwisisa nai mamai mwana anotongwa nani panapa pautonzi kusungira mbudzi mbiri gumbezi rababa jira raamai 6 meters nembonano 200 US zvimwe zvese zvakabviswa jira racho hamuna kuriona nababa womwana wamurikukurukura mese pamwe ndo paripoti mwana asvike paasvika aite strain muri kukurukurawe nababa womwana wakazara baba womwana wandakavafunda nezu ndiri mwana wenyu akunzi akaenda muchitatu anotaura kuti vachinokuva kudara kumakumadziva nokwamadzivadziva nditova kuziva kuti makapo hochi inoda kuti ndau yakuodzwa nemwana ndozvidiku zvakagara zvikapo maita zvakanaka maisavati munoda kuziva kuti makapiwa chii maivati handiti unonzwa nyaya dzemwana wani handiti nhasi unongedzera pakaenda pfuma yani yake handizvozvo iwe pfuma wakapani taurai masenembaba anonzani ana baba vakangamboti zvinare zvese manyanga dzakaendesa kuti kuna vabereki zvakanaka pana murume wandigiraokatiratozamudokatosiya aidaro ndiani anaya alright pakanaka sepanext baba kwakaenda pfuma yako ndovada amai ava ndovada tivake chakanaka pamwana upi ukazi ipapa ndiri kudakatarisa pana yefuta agara nekuda kwetensheni iri pakati paamai nani handizwisisa nyaya yedu tozoipedza asi tatakati avaka upenyu hwakanaka kune upi tinosangana next court date tosangana next court date vakadya pfuma yavo vapapi apa nzvimbo handizvozvo musi wa 16 maite basa